Mnangagwa was long term ally panguva ine uyo achimurasisa, uya achiti aiwa mutungamiriri wenyika yeZimbabwe ana kumbondiudza kuti is seeking another term, is trying to extend his term in power. Panguva ine uyo achiti the president must rest, akufana kuenda kunozorora noda kwokuti aiwa nguva yake inenge yakwana. Saka pana mashoko anobuda nyuka panguva ine achitaurwa nekozwa achiti aiwa this businessman uya achindosa VP Kosano Chiwenga kuti subscribe like on the bell icon. Tipina panguva ine mukozwa anoposta these pictures zamuri kuona in the screen kudanyira achiti businessman and a long-term ally of President E.D. Mnangagwa has broken his silence on Cap 3. He said, I directly speak to my brother President, Excellent Emmerson Mnangagwa. He has never told me that he wants his term extended. He wants to rest before 2028. Chabata is the first top official to publicly support VP Chiwenga. Doma developments are kuno kwa wanzi Chabata wachisapota VP Kosano Chiwenga chiti mutungamiriri wenyika anofana kwenda kunozorora nguva yake awa yakwana panguva inoi paakatungamirira nyika yeZimbabwe pava enough, and let the VP announce iye ndiye the automatic successor according to the gentleman's agreement vakaita na 2017 they akufana kulead the nation. Doma developments aripo muri Zimbabwe panguva ine ationa kuti ZANU-PF iri kuzama kuavoida zvese izvi zvokuti Chiwenga asucceed mutungamiriri wenyika, and on top of that it is trying to change the system, the law, the constitution by far, kuti kusatombogara kwatombowamana ma-presidential elections, kuti nyika yeZimbabwe ZEC ichirega kutoshanda, the military ichirega kuva nepower pamusoro pekuprotecta the integrity of the country. Zvinhu zvinyatsoonekwa kunzi zviri kukanganisa kugara nyika yeZimbabwe, and people that are shocked kuti ndo zvatakasarudza muna 2017 here izvi. Pana comment section yedu zvafungira any more to be pamusoro pechitiko ichi. Usangana subscribe or like, chat on the bell icon.